Right. Mune Zimbabwe, ndofunga kuudza kuti panapa pasowe panapa panonzi pamadzibaba Owen pavelvet pajohane masowe echishanu ndofunga munongozviona kuti asatambozviona zvekuti pamasowe panosvikwa neChikopokopo asi mazviona zvichitika panapa saka tiri panapa kuchitungwiza kwanochikudza izvi zviri kuitika panapa muzuva ranhasi izvozvi ndiri paseri peChikopokopo as we speak right now panga pasingadanwi anonzwa Chikopokopo chasvika zvishoma ndofunga panatanga kuti kuti panapa patasvikwa neChikopokopo nemunhu waMwari vanonga chiti sparks atanga kunyepa but mangozvionerawo so I think it's not high time yekuti muchibelieve DJ Sparks pavanonga vachitaura kuti panapa pachasvika chakati unofanira kuva mabelieve Samu reZimbabwe ndichiripo panapa pachitungwiza pavelvet pandiri kuratidzai zviri kuitika panapa pane musangano uri kupembererwa zviri kupemberwa panapa hanzi mazuva emweya mutsvene vari kupemberera ende munhu waMwari asvika neChikopokopo mahwambe murambe ndasanambozviona zvoti ndasongoona zvikopokopo zviyana napasho njavha zvita sei but nhasi chasvika namadzibaba Owen pasowe zviri kuchinja guys ende masowe izvezvi kwakuitwa style and pattern nyowani izvi ndasanambozviona ende ndabvuve ndambozvidhirima kuti pamasowe pachazenge pachisvikwa neChikopokopo Samu reZimbabwe ndichiri panapa tanga chikuratidza izvezvi zviri kuitika panapa thanks for watching thanks for supporting Zim Reality ITV wayo Mbele wa kamera mambo Kona mbele wa kamera o Coach, I'm doing that. I'm not saying that. Thank you.
Wow.